Tinokudokezai mabuja kunhau dzomanhoko dzanyasi zuva rochitanhatu mwedzi uno waGunyana. Nyasi pano makore mairi kubva zvapfa waRobert Mugabe. Toramba tichindoti wazorore murugare. Munhau dzanyasi zviri kuhwadza idi yatagureketa iyi yokubisiwa kwevanhu munzvimbo dzevagere kuchipiwa ivhu kuwaChina kuti vaite zvokucherachera iri kuramba ichindoenderera mberi. Rwendo huno kwai vanhu vokuChivhu vakutoita kugara vakaita kuteya kuti vanogona kundobisiwa chero nguva. Izvezvi Christopher Mutsvangwa nevamwe vaChina vaakabatana navo vakatomirira kuti vapuwe ivhu rinoita mahekite zviuru 12 chaizvo. Pari bagoziva kuti zvichagotekaira sei kana kuti vachagodini, asi zviri kutohwadza. Kwai ipapo vaChina ivavo vada kuti vachere simbi. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere kana kuti zvichaita kuti vanhu vaite kumukira hurumende iyi zvakanyanya. WoZimbabwe Human Rights NGO wagoti ivo vaakuisa mapepa kumatarodzi mhosva kudare guru munyika vachida kuti hurumende imisiwe kana kuti mapurisa amisiwe kuita zvavari kuda kuita zvogobhadharisa vanhu choupenzi chinoita zviuru zviri zvemadhorawo munyika kana vachinge vakwira dzimwe motika dzisiri pasi pezupuko. Izvezvi zviri kuitika nokuti idi vanhu mumadhorobhamu vatambisiwa tsotsa nokusaika kwechokutekairisa. Kana uribe motika yako idi zvakatooma. Kana uribe waunoziva anokwanisa kundokutakurawo aiwa unoramba uchindoiona pfutsvuku yakaita kutsvipira chaiko nonhamo yokushaya chokutekairisa iyi. Zvinoramba zvindohwadza hurumende yedu inodaba vanhu varombo idi. Kureketa kuno kwai vagoingidzirapo kare mari dzavanoisa dzomutero pamari yopeturu. Peturu yaingidziwa kubva pamasendi anoita matatu okwaomari yekuAmerica kuenda pamasendi masere chaiwo. Dhiziri kwairaisiwa pamasendi 12 kubva pamasendi matatu. Zvinotohwadza kuti pamarita rega rega ropeturu riri kutengesiwa munyika medumo mari iri kutohwa nehurumende inoda kutosvika pazvikamu 40 kubva muzana chaiwo. Idi paribe chakanakira chimwe. Toramba tichindoona moto chete. Apa peturu yedu yagara ndiyo inodhuritsa mudunhu redu rinorodza sekuAfrica. Heno mabi angu kuti zvakanaka chere izvi kana kuti zvinoita muyembe chaiwo. VaWelshman Mhanduwe wagoreketaiwo kuti vaMwonzora imbavha chaiyo nokuti vari kukohwa ipo varibe kujara. Kwai ipapa varibe kana kupinda musarudzo zvakaita vamwe, asi ndiwo waakupiwa mari vachinzi ndiwo MDC Alliance. Ipo pakapinda vanhu vachinyatsoziva kuti MDC Alliance mbanani. Idi zvakatooma. Heno kuti vachagozvidini ticharamba takaringa yedu iko zvinoperera. Nyasi kana mbavha ainge ichikona kuseka iyo yakahwanda kuti isabahwe. Nyasi wamunangagwa wagobuditsa gwaro ravanga vari kureketa iro kuti tiri kurangarira vaMugabe amakore mairi ende tichareka ba kugotengesa chiono chawo. Zvinotohwadza kuti vari kureketa zvokutengesa zvi, asi ndiwo mbodzi yavanyakumutengesa vaMugabe iyo kumasoja pavagoita zvokutora masimba kuhurumende yavo. Zvakatooma idi. Zimbabwe Anti-Corruption Commission yagotiwo yasunga anonzi Ezra Chadzamira ari gurukotaro zvonoitika kumasvingo. Heno kuti kwai mhosva dzachende dzei, asi pari kureketiwa nenyaya yokuti agopa vanhu ivhu zvisiri pamutemo zvinoratidza kuti akaita zvouori. Ticharamba takaringa iko inoperera. Tinoziva idu vazhinji wacho vanoita sowo vari kuraura hove dzokutambisa havo voraura hoi benhu dzapokare mumvuramo. Ticharamba takaringa kuti zvinoenda kupi. Tindori mukusungana sungana ikoku Jobo Sikara agoreketa iye kuti nyasi asungiwa mubvana waChina nemakore 17 achinzi arenga aribe kupfekera chifuka usu kusvikira pamhuno. Heno kuti zvichatekera mushechere. Ticharamba takaringa iko zvinoperera nokuti ari kutoshamba kuti mhuri yache yaakubatanidzwawo mune zvematongerwo enyika zvimu.
Nyasi wanhu wadoko kuseka hurumende yedu nemapwapwa ainogoreketa nyasi yawamunangagwa agoti iwo nokuda kwezviri kuitika pasi rese zvodziwa mupengo zvinhu wari kuda kuenda kuAmerica kusaita musangano wenyika dzopasi rese asi kwazobuditsika masoko kuti America ndiyo yakaramba kuti kuite wanhu wanoita kudungamidzana kuenda ikweyo kuita musangano uyu uitiwe padande mutande zvavo zvabudika pachena kuti iwo waitoda kuenda asi wakarambidziwa. Wanomirira China munyika medu muno varikuita muembe idi wagoreketa nozuro uno kuti wanhu vari kuisana nevaChina wanhu wakaita mafusa chaiwo kwaipapa wanhu vanoziva baa kuti zvinhu zvinounza buditiro ndozvoda kuitiwa noChina saka vari kuramba vachindovaivhisa wagopa mhosva vachinangidzira kuti wanhu vari kuita zvinhu zvakadari nokuti vanoda baa kuti China noZimbabwe zvirambe zvichienderera mberi nokuwirirana idi muemba wakadari aiwa tichavabata hedu kana hurumende iyi yapera. Mutungamiri webhangi renyika agobvuma nyasi kuti zvaari kuita zvomari yokutengesa mari yokunze izvi zviri kutekaira bazvisvinhu ipapa nyasi agoreketa iye kuti makambani mazhinji makuru ari kutenga mari kumusika wavo voenda kuitengesa kumusika wokunze nomari yakakura yakarepa izvi zviri kuita kuti mari iyi kunze irambe ichienderera mberi. Zvinotohwadza mabi angu kuti kwahoko naye wakaregerei kungozvibvuma kare kuti zvinoshanda baizvi. Wakomana nabvo munyika kwaiwa gopuwa mari inoita madhora okuAmerica zviuru makumi matanhatu anoina kana vakakunda chikwata choEthiopia zuva ramangwana tichiramba takaringa kuti vachaita zvokudiri kana vakazvikunda aiwa toti makorokoto tiringe dziri kuitika pasi rese. WaJacob Zuma muSouth Africa waisiwa wabuditsiwa nonyaya yokuhwaritsa kwaipapa uhwere hwavo hwaakukodzera kuti wabuditsiwe mujere apawo kwainobazi rinotekaidza sarudzo muSouth Africa mopokare raakuda kuti rigozovhura pokare kunyoresiwa kuwanhu wada kupinda musarudzo pabodzi paone kunyoresa awavhoti wada kuzovhota musarudzo mo ticharamba takaringa asi vamwe watsvomwa nozvaitereketiwa zvinhu. Mutambo tsanga kuswa eSwatini kwaiwa kutanda unoendiwa nevabvana vanenge vari kutanda kubumhudza ipapa zvokutoti hwendo huno kwaino COVID kwakuenda washoma hino kuti zvichapera mushechere kana kuti chichatotekeshera chirwere chiipapa. Kudiarasi kwahwadza kwapfa wanhu vanosvika makumi matatu chaiwo wabhombiwa neiwo wanoita zvechijihadhiwa idi zvakatonyangaritsa izvi toimba kuti wanozorora murugare. Yadoka iri kutsviriridza nyasi kuGini Alpha Conde akasungiwa nemasoja ache kubva nozuro ipapa kwaino masoja acheya anga ari kuita mutsepwede isiriyo saka wabva wamubisa idi kunyikadzi aiwa kunoramba kuchindoita zvinhu zvakadaro daro. Adama Baro naYaya Jame wabatana pokare kuti wagopinde musarudzo dziri kuteera kupera kwegore rino wari pabodzi pom zvinotoshamisa kuti zvirikumbotekaira sei idi ticharamba takaringa idu iko zvinoenda. Munonyaya iri kufadza vazhinji South Africa yaja chikwata choGhana kumutambo wenhabvu yokuenda kumutambo yepasi rese nochibodzwa chibodzi kwanya toramba chiti pamberi nazvo izvi tiri ipapo zvedu kasvasvaira kanyasi aiwa kagumira pano ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.